iripo ndeyekuti ndakachera makomba epfumvudza aya. Ndachera makomba epfumvudza ari pa next neni akabva auya ndobva arima makomba aya. Arima makomba aya takambota kakunetsana tanetsana zvabva tatambomira takadaro zvara ndadyara vakabva vazouya vakataura kuti mbeu dzacho dzichakurirana changu chibage chatodai. Vakabva vauya mweme mukati mechibage changu ndobva vacherawo makomba vadyara chibage imomo. Okay. Pawaichera makomba pamunda wani? Pamunda pavo chazviri kuita pamunda apa ndechekuti munda ndide kurima wese, saka ava vakazodangurwa chimwechi umwe pise munda uyu vadangura pise munda uyu zvavada vaibva kurima paipa vakatanga variwo vanochovha chi kumunda kwangu. Saka ndakazotanga kurima nderini ndobva vataura kuti warima chi apa maisado mumunda mangu. Akavadamburira ndiani? Ndizabu. Munda wenyu hauna ofareta here yokuratidza mugano kubva kuLens kuti apa ndopako panokuya unoperera iwo yako inotangira wapo? Akwete minda ndakaita yadangopuwa yemayuthi yongo tangova vaingozvipegerana tega munhu achingobata pake hapana pamugano. Hazvina mvumo neLens zvamakaita, saka makutokwikwidzana zvakare kuti uyu ari kuti ndepangu uyu achiti ndepangu. Sabhuku tijekesere tinzwe. Pamusoro pekutangami ya nofunga vanhu chavari kunetsana inyaya yemugano. Zvakaitika ndezvokuti minda iyi ichibatwa nemayuthi pane vakazombobuda munzvimbo ndobva pasara mamwe magrounds iwayo ndo akazonzi naamasembura vachiripo chipai vamwe vana vari muvhireji vasina vari kugara imomo pane vakatisa. So ndo pakazopiwa vamwe vacho apa. Infact iye wacho akapiwa ari kunzi akarima mbeu hapasi pake ndopababa vake apa. Saka akazonziona baba chifana kurima papi ipapo. So gore rakapera vakanetsana mugano ndokubva ndadedza sabhuku next door wangu wekuwaizeka A kuti uya tibatsirana navo. Ava vakanga varima vakacheka kare mugano semunhu akanga ari panzvimbo akatanga kuti mugano wangu nemunda uyu ndopana. Ndokusvika vamwe vacho vachikomburena ava kuti no mugano pawaisapo wakapinda svika nyaya yakatinetsa. Ava vamanja baba ndo vakazogutsikana vati no masabhuku tingaswere tinganetsana. Zvondochiita ini ndozvokuti ndakuchigamuchira mugano iwoyo wakachekwa nemabyaro. Handiti imimi chandava kukumbira ndechekuti chimakai mugano wedu pauyu kuitira kuti mangwana pakazowana paakuita kumutauro munenge maakuuya muchiziva kuti azodarika ndouyu. Gore rineri rasvika ava vakabva vatema muti uyo womugano nepanoenda nemugano ndobva vachera makomba aya vachipinda kwevabyaro. Ndobva vauya kuripota kwandiri kuti ivava vaita izvozvo. Ndakavabvunza ndichiti ko mugano wamakuti waakunetsa ndiwo uye here? Zvikanzi ndikati alright pazimuti zihombe ratikasiya takombekedza tiri masabhuku mairi tichiti usateme pegi nokuti kukasiya gutsa rikazora kufamba kwemakore muchanetsana. Pane here akadarika muti uye newe yakadhunduru-dhundurukai nepatikaratidzana. Ava vakabva vandipindura vachiti ndikati ndiani? Zvikanzi ndini. Ndikati zvinobabatanaka musi kuona here kuti ndimi maita problem. Muri kuziva here kuti mugano uyu wakatinetsa imimi ndima makaucheka vabenyu vakazongotambira. Handiti zvikanzi ndikati ko imimi makazotema sei muti muchizochera makomba muchidarika kuenda kwevamwe? Zvikanzi ndakazomira pamuti uye sabhuku ndobva ndaona kuti pakaita kakevhi, saka ndaitwasanidza kakevhi
ndikati amaigona kuzotwasanidza kakefi vanhu vabva kugadzirisa zvapera dai makangoona kakefi oraiti kakefi kamakuzosara maona maamega mimi pakagadziriswa mamuripo ndimi makanga makacheka muganhu uyo ukazobvumwa navabenyu makanga mukaita straight by ko kakefi kazobva kupi ndakatovakomeredza ndikati dai maamuri vangu muri munhu mukuru plus ndisekitari wangu wasabu onai kugara hakudi kudai imi mendaimuonesana adzimai venyu kamuganhu kamuri kunetsana apa muganhu ndimi makati ezvinezvi kana vanhu vakadzoka pagiraundi chaipo chaipo vanongoti mimi ndimunoproblem nokuti muganhu wamukacheka kutanga wakabvumwa navabenyu nhasi maudistroy mapinda futi mukati zvinoita here endaimotaura ana adzimai venyu muonesana kugara kwakanaka muvhireji ndokongogara zvine runyararo akakutadzisei kukohwa inga mamuchirima muchikohwa 7-8 tons kanga kukangaisei zvikanzi ndazvinzwa ndichitobatsirana kutsanangura navana adzimai vangu 1 hour yese zvikanzi ndazvinzwa ndazvinzwa vakabva vadzoka kumba kwavo ndobva ndaona kuti ndikati anofunga zvaita handina kuziva kuti kugiraundi manje vari kuita dzavari kuitirana dzisisasvika pandiri ava vachekawo maraini vakati aiwa uyo apaza muganhu handiti apinda kwedu makomba vapopomwe vacheka maraini vaenda kugumira paraini ndatemwa muti wemuganhu ava vazouyawo kuti vadzorera vasisa mbeu ava vari kuti havana kuziva kuti paiswa mbeu hani mungoona kusvikira zvamanje manje ndopandakazonzwa nyaya yanyuka ava vakuya kutomhangana kwandi kuti kune vanhu vasvika kumunda kwedu kumba murume nomukadzi vasvika vachiti tiri mapurisa apa pamambo chipadze kakusungai vakatsindikira mbeu dzovanhu ndikati ava pavakatsindikirwa mbeu dzavo havana nguva yokutaura kuna sabhuku kuti uyai muone zvekuno kwatsindikiwa mbeu vakazondiudza after 3 days ava vabva kuripota kuti tasunga mupurisa atoyako asunga yaakuna ndobva vandifonera zvikanzi paipe sabhuku handina kunge ndakazokumbokuudzaika kuti vabiya nguva yayo vakarimirira mbeu dzangu ndobva ndikati nai handine nyaya dzenyu dzaapachangamire here zvikanzi aiwa ndikungokuzivisaiwo kuti muzvizive ndikati aiwa kana zvakadaro zvakanaka ndokuuya kwayaita kuno handina kungozva kuti parimiranwa mbeu hapana kuuya ripoti yokuti parimiranwa mbeu pamwe adhawaisi ndingadai ndikasvika kana kutuma mupurisa kuti aone kuti uchapupu uri papi kana ngozonzwa vaakupiwa masamoni ekuti tasunga nomupurisa kuti tarimirira mbeu ndikati muchidimbu ndiwayo mashoko changaita mupurisa akakubatai ndiani Dambere ko imimi ndimakatanga kuseta muganhu makazorambire muchidzokera muchipinda mukati memuganhu mungadai makatora sabhuku makati sabhuku imi makamira apa vamuri kurimirana navo muganhu vakamira apa sabhuku tichekere muganhu muhombe unopinda chikochokari nokuti mindakai inofanira kuita muganhu wekuti kana maakutakura zvinhu zvenyu panofanira kukwana kufamba nechikochokari izvo zvakare zvokudzura mbeu izvozvo zvakare imhosva yokudzura mbeu dzakadyarwa hazvitenderwi maifanira kunge makanyatsorairidzwa nasabhuku kuti zvamaita izvi hazvina kunaka imhosva mudunhu medu muno yekuti munhu haafanire kudzura zvirimwa zvakadyarwa nomumwe munhu zvisina mvumo mese muri vaviri mune mhosva hatiti mhosva tinoipa mumwe chete nokuti makamboenda nasabhuku makarayiridzwa panoperera minda yenyu makazoenda kunotema zimuti hombe ratanzwa iroro zimuti makatemerera sakaenda kuchaiva muti ndichekuti muti waisa mumvuri mumunhu waisa mumvuri mumunhu asi makambotowirirana kamakati ndiwo muganhu munombowirirana here makati ndiwo muganhu pazimuti pache pakumambo chakamira apa handipoba pawakarimira mbeu pane muti chapabva pakabvisawo muti pacho haso pakarima mbeu ndombokubvunza shamwa
asi pari kuzotaurwa pakuti ndakaremera mbeu zvokandikukokana navo ine handamboremera mbeu basi asi ndakarima mumunda mangu ndikandikajeka mbeu dzangu dziri mumunda. mata hamuna kurima hamuna kudzirimira basi Totenda. makangocheka mutsetse Totenda. madyara dzenyu mukati. Totenda. Saka pakucheka mutsetse apa kwamaita macheka pakati here kana pane dzimwe mbeu dzinotofa wodzana dziri mombe dzimwe mbeu dzinotofa chete. Pakucheka pakaitwa raini handina kucheka mumaraini makajari asi muraini ina handina kuenda kokubva ndakasedza ivo vakauya pagiraundi ndobva ndavasedza ndokauya ndikati kuingwa mumunda mangu unei mapinda mumunda mangu masiya mugano mapinda mumunda mangu achinzi inini ndiye ndinokodzere kupai mugano nokuti imini matanga mukatanga mukazoya panapa inini ndapano ndikati ko mugano ukagadzwa nemasabhuku akachinzi inini handitete mugano ukadzigadzwa nemasabhuku nokuti ndiye ndakatanga kusvika panzvimbo saka inini ndiri kupai mugano. Saka izvi zvandaita zvokurima mumunda mei ndaitira kuti munyatso kuzvona kuti inini ndinomvumo yekukubvisa ipapi yekukubvisa ipapi ndikati saka kuri kuti nyaya ita kutodzoka naye kwasabhuku here achinzi imimi kana muchidzoka kwasabhuku zviri kwamuri itai zvamunori zvapera zvakadaro. Saka maonero andiri kuita imi maifanira patonogakava kava zvapanga paanogakava imi munotungamiriri hurumende maifanira kuenda futi kuna sabhuku nokuti ava vati varida kuratidza simba ravo kuti vanokubvisai imi mubva maratidzo renyu kuti ina handibviswe. Saka mbeu dzenyu apa maonero enyu uchadzishanda sei? Inini papo sabhuku ati asati asvika panzvimbo ipapo ndisati ndadari papo ine ndikabva ndaenda kuna baba vakandipa munda ndikati baba handiye munoona zviri kumunda uko ndobva ndauya nababa panzvimbo pamunda ipapo. baba ndobva vazvitambira kuti tichingocheka ntsetse pakangogadziwa dhundu nokuti wanga vapinda munda ndobva pangochekwa dhundu rakagadziwa hapana kumbochekwa maraini idhunduru rakachekwa pakauya baba ipapo kuti vatagadzira chi dhunduru nokupinda kwanga vaita mumunda unotanga watopaza dhunduru wapinda mumunda. kuti kazhinji kurudziro ndeyekuti kana pangoita conflict mega mufanira kupedza conflict iyoyo munokuvadzana ndosaka kuno utungamiriri maifanira zvinosabhuka kutora kuti ndikutozounzwa yatokupi zvekuti yenge iri nyaya diki yekuti maifanira kunge makatoshenza sabhuku novamwewo vari munharaunda vechikuru mugadzirisana isina kana kutomboya kuru zvino imimiwo uyo apara mhosva yokupinda mumunda menyu mamuri kuti ndemenyu apara mhosva imi mubva maparawo imwe mhosva yokuenda mumunda imomo makuita madhumuro. Saka manzochangamira vagara vanga vataura kuti mese makapara mhosva hazvisirizvo hondo haiperi nohondo. Usava makaona vanhu vakatanga kurwisana asi akazopera nokuita se nokutaurirana mese makakanganisa so matauriro aita changamira inova ichiwedzera nyaya yenyu zvamaita ndikuti sabhuku nemi mese muri kuva nomhosva nokuti matimimi mambo ndiye akapa kwaidi kubuwa ivo iyo nyaya iyoyo sabhuku munozviziva here kuti nyika ino iri kunzi masabhuku hamuna mvumo yekuti mugoita nokuti changamira wabvunza undaona ufaredere ukati hauna zvichida kuti mhosva yekutanga iyo kubva mahwisana pamugano zvichida kuti chikuda kuoneka chete apa ndechekuti masabhuku kana muchitengesa ivho maiona kwairi kuenda vakudhurirana mbeu uyo akadhura mbeu haaziriye muridzi womunda baba wakapa munhu hawana munda sabhuku wakapa mugano hauna simba racho nasi mauya kuno kwamambo manje yakuchida kugadzirisiwa mambo chavari kutonga panapa inyaya yekudhura mbeu havazi kutonga nyaya yemunda nyaya yemunda ichatongewa norenzi
muri kubvuma here kuti makatadza zvese zvamakaitirana muri vanhu vaviri nasabhuku pamusoro? Kuti sabhuku dai wakaona kuti dambudziko iri raramba richiitika pavana, waifanira kunge wakauya naro kuno. Isusu taikupa directive yokuti enda kulenzi muuye kuzopegerwa apa. Endi kana vanhu mayuth achinzi ndagare panzvimbo, hapana anozobvumirwa kuita 10 hectares, mumwe achiita 5 hectares. Hapana anobvumirwa kunyange dai painzi panoningi. Isusu vese vanhu vari muno vanhu maoperators enjambanjai ma4.5 hectares, hapana anozoti wangu uno 6 hectares. Aripo here mumwe vanhu vese munominda muri muno ano 6 hectares, mumwe ano 2. Zvinofanira kuita uniformity. Dai makaona manetsana makaenda kulenzi, sabhuku akakutakurai makaenda nayo kulenzi, akasvikotaura achiti vanhu vangu mweva mukambotipa kuti ipai mayuth asina nzvimbo, vakuitirana nharo zvakare. Pakauya pakaonekwa nevanhu velenzi mastands iwaya avakapiwa akaenzana here. Ndopauriwo sabhuku pane mhosva yako, nokuti kana zvakuzotarisika vanhu vachitarisa vanofunga kuti iwe wakafevhera uku, iwe wakafevhera uku. Pamanga matanga nyaya yenyu zvakanaka, pokuti panga panozimuti hombe rokuti kana ani nani airiona kuti ndopanoenda nomuganda. Wakazokanganiswa nouyo akazoti mbeu dzangu dzanga dzakuita mvurira, dzanga dzakuita mvurira dzatanga, asi ndiwakatanga kutaura nenyaya yokuti zimuti iri haticharitema, takuriita ndo muganda. Kana iyo minda ma4 hectares atikapiwa iwaya atinawo, haangabva ati straight kudhonza barbed wire kudai kubva aita straight. Panopinda pamwe pano chikomo, pano nzvimbo opobvasiwa. Asi zvaita velenzi vaiti kana munzvimbo yako yagarwa nechikomo vaizowedzera kumberi uku kudai. Havaibva vati, nokuti vaiziva kuti muchikomo hamurimiwe. Zvino imi makuda kuti pakaiswa chikomo naMwari ndoda kupa rima chete, kana pakaiswa mugano nasabhuku ndoda kupa rima chete. Ikoko hakusi kunyatsogarisana mushe nevamwe, kutsvaga unhuku hwokuswera muchitukana kana kuvengana. Muri kuzvinzwa? Saka Baba, muri kubvumirana nazvo here kuti izvo makadarika mugano wamakamaitwa nasabhuku muchienda the other side? Ipapo ndipokane napo nokuti pandakapa chichemo mati muri kupokana napo. So zimuti iri ramakatema iri hamusi kudarika pazimuti ramakatema? pazi kuti akadarika asi makadarika muchienda kupi kwenyu kana muchienda kupindura mama pazi kuti kudaro kule zimuti kuma ngira usiku rimwe kwakata kumawera awa kuwa usiku rimwe sa mukati ndo pakati ndo parikuri necho kwakagaza. So kureva kuti pamukanzi nasabhuku apa ndo pamunoperera, ndo pamuri here ndipapo sana ko uko kwamukazoenda muchindochera makomba pakati kuti makachera makomba muchindosvika kwavo kwacho ikoko ndokupi ndokumwe iri kana kuti tikutaura zvinhu imwe chete izvi imwe chete sabhuku zvatiri kubvunza murume uyu ndizvo here kuti izvo pamakamuratidzisa ndo nzvimbo yaari kuti haana kudarika? pamusoro inini ndiri kupokana kutaura papa nokuti ndambotaura ndichiti pavakauya ndakavabvunza kuti mugano watikakupai ndiwo here, vakati ndakatema muti ndakadarika ndikapinda kumumwe ndini. Vakadaro nomuromo wavo ndizvo here zvawataura kuna sabhuku? Ndizvozvo. So unotimitsere ndiri kuubvunza kuti mugano wawakaratidzwa nasabhuku wakadarika here uti ai iwo kuna sabhuku wakati izvo ndakadarika. zvangamira chiro So aiwa kana chirekedza tinzwe
zvekutaura sabhuku izvi ndokubvunza kuti ndizvo here uri kuti so kureva kuti iwewe ndiwo wakakanganisa nepamusana pokuti wakaenda kundodini indeni wakashora sabhuku in first place. Unogarisana sei nasabhuku wako kana usingamuremekedzi? Unogarisana sei nekomiti yako kana usingairemekedzi? nditovaremekedza ndosaka paitika zvinhu zvacho so kureva kuti sabhuku ari kureva nene pati kuti zvakadai andikupikidza vavo pandavaremekedza ndokutika mambo ndepekuti paitika nyaya idzi ndaitovaudza ndozvaitika asi kubvira pokutanga havana na musi mumwe chete havana musi kana musi mumwe chete vambovazoona zvepamunda pacho bvira paitanga nyaya ndobva wadarikidza uchiti nokuti havasi kumbouya kwete kudaro ndozvakuri kureva wakupa mhosva sabhuku yekuti zvavasina kuuya ndozvakakupa simba rokudarikidza ndizvo. Pano mumwe angatipindurire here apa tisati tavhara nyaya iyoyi kuti yapera. Chatiri kukumbira vanhu vasiri kudivi revava nevanhu vasiri kudivi revava vari mukati menyini kuti vatipowo maonero avo. Mbobvunza mupurisa wacho kuti mbeu dzakarimwe vadziona dzakarimwe mbeu vari kuita zvokuhwandirana zvino muno hatidi kuhwandirana tinoda kutaura chokwadi vese vakatadza vana sabhuku woenda unonotema mugano kurovera hoko yosimbi yakadai kuti apa uri kuona pano heti ngehoko yekumunda kwomumwe muni apa poita nzira woenda apo wotemerera ndiyo hoko zvakare kuroverera ndokurima kwavachaita vanhu ivava kana vakabvumidzwa zvavo kunzi vanorima panofanira kusara gwara rinofambwa narapo nekuti haungadyare mbeu dzako mukati membeu dzomumwe munhu kukana akutakura dzake anofamba nekupi anofamba nekupi iwe wariga zimuti ranga rakaenzi ndo mugana uchiti mbeu dzako dzinoita dzakuita mvurira zimuti ranga risipo makore ese rao riripo kunaserai pachii panguva yacho kwakwavo zvinomese matadza sabhuku enda unovanhingirikinya unova kuroverera hoko vasiye nzira yokufamba naya nokuti muchazofamba zvakare muchizouya kuno muchitaura muchiti ari kutsika mbeu dzangu iwo maninga madzinda amakaisirana mukati aya ndiwo angachikuzadzisai kuti muwane chibomo maningi mese makatadza hapana mutsvene ipapa muno mweya wekuti vanhu vasabatane ndo mweya wamunawo mese munoita semakaberekwa naamai nababa vamwe chete hapana nomweya wokubatana bo muno mweya wokuparadzana saka kuparadzana hatidi tiri kukuridzira kuti vanhu tibatane ndokukuridziro yedu yatiri kuita enda unovagadzirira sabhuku mahoko andareva pamusoro yechangamiri ndatimboubataiwepa uyu achazokwanisa here kutambira shoko rasabhuku iye akambotadza kuteerera paakapfuwa mugano unozokwanisa here kuzvitambira usati wabuda muno mudare sabhuku unonzwa zvawaudza wanzi enda undopa mugano pakati pevanhu vaviri ava handiti so kuda kuti uyu ati anozvitambira asi mashure makambotadza kuzvitambira handizvo so ati anozvitambira atisi kuzoda kuzoita kuti izvo mangwana wazoti izvo ai iri iorder iri kubva kuna changamiri iri kupiwa kuna sara asi iwewo kwandiri inini une mhosva yokuti wakatadza kuremekedza sabhuku wako apo ndinomubvunzo wokutsva ukuthi vanhu havai zvine zvavangavadyara kuti uyu agauka aenda pamugana uyu agauka aenda pamugana kura kuti pari kusangana
ukupane mbeu nongona kusvika kuti tisemukana iwe pane mbeu kana kuti taakumirira kuchera kwokunzi vabvisa mbeu dzavo utibatsira wano kuti zvingazvifunisa mbeu right. Mbeu idzi dzinoshandika chirudzi. Ndamuti pamai uyu ndiye atanga kudyara mbeu dzake. Imi mva maya kushikanda dzenyu mukati maimo muchadzishanda chirudzi chimboti paifungwa dzenyu muchadzishanda chirudzi pamakazviita. Inini zvikandipa kudaro ndozvokuti uyu angapinda munda mangu ndozvikazonipa kuda kuti zvinopanga kudyara mbeu munda mangu inini ndichaita sei inini pakanha kuchidarika kana mugano wasabhuku iye ndakatodaka mugano vapinda mangu ndozvikazonipa kuti tisvikopa kuzoita sei ndopamapuwa mvosva kunzi makakanganisa maifanira kudzokera kuna sapo pobva pagadziso. Ini mbundu vangu chendiva kuti muchadzishanda sei sati akupaitisi tombunzwa ini muri kufunga kuti muchadzishanda sei. haini kutadza ndakatadza ndakutongokumbira kuti munotibatsira kuti handikubvunza kuti kufunga kuti muchadzishanda sei dzasangana dziri dzekudai dzake dzekudai vanonetsa kwenu baba nokufunga kuti muchadzishanda sei kwana noti changamira isusu chikafu tinenge chitika chikafana charimwa handiti ndochekuti vanhu vadye vararame singe singachiti ndachirimirwa basi zvino zvamadai mese kuratienzano maamachongwe mairi mbeu dzenyu toda kumbodzwa changamira vasati vapa decision kuti muri kufunga kudzishanda sei chimbotipewo like imi muri vaviri zvakutozvakatera kujara ndovangatozvatanga kashandise azichandiri kuti yakati raina rangu apa raina rawa kana kubereka chibereke ai timbonzwa pamusoro timbonzwa asiri adzimai wavavo vasiri varume vavavo vabvawo hwana angotiti demu mamira akasvika paground sabhuku ana kusvika paground semanzira andaita pazvikaitika zvai akasvika paground ndiani ndiati tomuone changamira kubva atongotisiza pamusoro izenda ini ndakasvika paground mamira pakaita sekutaura kwaita changamira kutokondema mbeu dziripo kuti zviite zvakanaka nekuti isusu tasvikawo chitoti tione sevanhu mativi ndakatanga ndawana ava vaisa mbeu makomba mune dzimwe mbeu ndikati mazivisa sabhuku zikazi kwete ndikati ko mukatemana sabhuku kwari nedistance panenge paita mirizhombakari madire kudaro imbomirai kati hapasi pangu shuwa ndepababa ndikati chiendai mozivisa baba saka uyanga wakazoitika nokuti pakufonera baba iwo mbune muridzi wemunda ngasipo muning'ina ndiyanga kudayirawo mudaira wakaita muning'ina futi engane huturu akasvika pakuti uzotaiwa zvidiki tikutouya because tabvira kare nenyaya tikutouya papo kurimira kwakazorimiriwa isusu tabva ipapo tapaone kuti zvamakuitana panapa apatorina mugano zuva iroro ndakazofanira zuva imwe chete ndakazotaura nasabu chero ava vasati vaita se sabu ndakazotaura navo ndabva pasini ndaona ndo zviripo ndikaonesa sabu kuti akunamira musha akati leadership yenge iripo iye vaimboziva zvemugano ngadai mauya mationesa tikati ndizvozvo but uturu nevanhu ava ungagoni tikozeresera mumusha nekuti kuwisana kwacho kwatonyanya otherwise ini maone andaita saka vaita changamira kutokondema mbeu idzodzo dziripo kuti rodi gare ripo nekuti tikati uyu apa dzikudai mbeu sekutaura kwakuita kuti gejo rakazotopinda gejo ndakatosvika ndikaona gejo rakatoita se rakatofamba neimomo pakatsikidzwa matombo imomo kana dhundu rari kutaurwa iyo haishande mutemo wedu isichita minda yedu takati munhu tikaisa hoko uku 2.5 meters uku 2.5 meters izvozvo hazvipo kana sentimita hapana saka kutopedza nhau yevanhu ava kuti ijeke kuti munhu nemunhu asununguke kutongokondema mbeu idzodzo ndorona chete ndo charingangochema saka maona pedari changamira iri yakwamuri
mbeu idzi kana dai dzanga dzikataramukana ende mutemo mese muri mudare ukaona mwabi ako adyara mbeu zvisine kuti adarikidza tauriranai muonesane kwete kuti ndonorimira mbeu dzomuri basi dai pasiri kuti pamugani kana pachichi imhosva yakatokura kurimira mbeu dzomunhu bai basi zvino zvazvakuitwa kuri kuno kwachangamira mbeu dzodzo hapana makuriro adzinoita kana iko kuno tinoti road i2.5 meters 2.5 meters kana musingade kuita 5 meters moita 4 meters muchibva pano pegi pazimuti ipapo poverengwa 2 meters kuenda 2 meters kuenda dziri ipapo dzatsikwa nenzou amene changamira tingakukundira manzwa judgment yaitwa kunzi mbeu dzairasedzi makadzidyara murodi pane mwaje yedina isati yesina kupinda tanga masaina makabangana mbiri yaverengwa yekuchituka kwako oratinengirika tatonga nyaya dzenyu nhasi zvinhu rinouya munenge muchiri kutsvaga mari rinotevera tinouya kuzoita dare rimwe pano mbudzidzo dzofanira kunge dzasvika pano zvinhu zvatoda kuita handiti munoona kuti pari kuitwa recording apa vanhu vari kupinda neapa musabva wati uchipinda ubva wadaiso ndiwonenge wakuonekwa kusvikira uko unofanira kupindawo zvakaningirira mamovement zvazonyanya kuti munhu asimuka adai handiti nokuti kamera yacho kana yakadai so tingoona munhu mumwe chete musi wa15 varova pano pastatement rataverenga pakanzi wakarimira mbeu yangu pasi nekunditukira pamuganhu wemunda kuti ndiri muroyi. Saka nyaya iripo ndeyekuti mumhan'ara ari kuti ndakazotukwa kunzi uri muroyi honguima ndatongewa ndaibvuma asi ko iye wakuzondituka kuti ndiri muroyi ndoyawaroda kuzwisisa. chakaitika ndechekuti vanangu vaidarika nemumuzi vasati varima ndobva vati hapana nzira papo vana ndobva waitaati hapana nzira takuti hapana nzira pasati parimwa sei ati varega kufambira pere nguva iyoyo vakabva vazouya ivo amai avo ndopakatanga kutaurizana nadzimai kwachituka adzimai angu vakati muda kutitoka gomo rineri muda zvitani mupresident here mamwe mashoko avaitaura vakataura kati vana kana mune nharo pinde napo mangwari pinde napo mbone zvaitika kwamuri sakutobanisa kunzwisa chii chaitika kune vana vangu tobva tanyarara zvadaro musi unoyu musi wechina tiri mumunda taitema madeni mumunda vakakusati kwatakatiri vakangoya bvatari nevanhu vari pamusha ri patobva vadzoka vadzoka kudaro tabva yatuma vana vatakati navo tada vana chi mhanya yekumba takata vana mhanya yekumba rikuitachi pane vasira kunzwisisa vana vasvika pamba vakaita chitamba vana vasvika pamba vakasvika mombe dzakavhurirwa pananga pavhurirwa ava amai ava vachitofamba pamugano padanga kusvika pamugano pane about 5 meters
Ndiyo inyaya dzekuti. ausikulisa pachena kwatingakanzi yeuroi ndeyekuti musi wavakauya wavarima mbeu vakabvagaza chimugero chavo vakaza chimugero ndokatanga matombo achironga vakataura kati ndomugana wacho uchafiwa heroi uri kufira vanhu heroi ndongana wacho heroi saka mamwe achita takatochaja ekuzoona vakatowanda hatakutaura navo vakataura kuti gore rapera tafirwa nemumwe gore rafirwa nemumwe saka tiramba chipera hazviite hapana kana kavadaira ndiye mwenye yacho vakati umuro here mbunzo uripo bunzwa here mbunzo uripo ndewekuti wakanzi umuro here namai panonzi uromendoko kana vaiti muri kuchipedza aiwa hatisi kuda zvokuinterpret hatisi kuda kutaura nendimi because soko rekuti muroi kana risina kubuda hatigone kutonga nyaya yeuroi iro risina kubuda ndizvo here chechi2 ndechekuti iwo uri sekretary wasabhuku so imwe yambiro yatoda kupa masekretary ana sabhuku musa abuse authority yenyu kuvhiringidza vanhu vamuri kugara navo ndiyo imwe challenge yatinogona kuchizonoona because takuona nyaya yacho takuchiona manje tichitarisa takuona kuti uri kungoti wamboti apa wanzi uri muroi hatisi kuiona nyaya yacho wazvibata imimi ndimunofanira kunge muri maleaders evanhu vamuri kugara navo ndimi maleaders emunhingirikini emucommunity yenyu pangwarire ipapo pauroyi hatitonge nyaya dzouroyi muno dzinoenda kumapurisa nokuti hapana akaona munhu akabata chidya chemunhu achidya kana nyama yomusoro womunhu achibhuridza nyaya idzodzo dzinoenda kupi kumapurisa ndo vano right yokupuruvha uroyi hwenyu kana uroyi hwavamukavakidzana navo rokupanzwa here musazotaura nenyaya yeuroyi kuno vanhu ava kana iva vasazotaura nenyaya yekuti zvakadai zvakadai kana munahwo henyu uroyi hwacho pfimbikai mumabhegi hazvitaurirwe mudo munoita muchivande chenyu kana muchiurayana mourayana uroyi unoenda kumapurisa uko ndokaunomhangara kuti ndakanzi ndiri muroyi imimi kana ndichi amai imwe virora kana tichinge tataura kuti nyaya iyi yapera inenge yapera hakuna munhu anozenga achitsividza chimwe chinhu kumusoro kwezvandinenge ndakombera manga masumudza ruoko kwanhasi manga muchida kutaura kuti kudii nhasi chete sazoiti kana makaenda pano rimwe dare remumwe mambo moti mambo ataura moti mosumudza ruoko hakuna anotaura kumashure kwamambo kana apetera pane nyaya yataurwa kunzi ndakavhura munhu nyaya iyo ikatondirwadza zvisingaite ndofunga ndakabva kuchigaya ndichibva kuchigaya ine ndichidaenda kunoona hanzvadzi yangu ndifunga kumashuruko ndobva ndasvika pamba pemurora wangu inebva ndabvunza hanzvadzi yangu aripo here achinzi hapo ndikati ndovanga ndichida kuona ndobva tingatoswera tichitengerera nokusabudisana kwenyu nyaya yokurimirana mbeu yapera ndonyaya huru iyo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.